Shut up. Natural. Koso Feroti. Ngoma Tawi. Tini Captain. Shato auze kunyarara kusikucha. Shakafana nekuona hakunga nzikuba. Ende futi kupatisa kusikuba. Kawari kudai nile bema valindota. Inini ndo jandi. Andizungu nupene sinadi. Jandi. Bandi ndo pangondi wanandi. Jandi. Andi hakiret madiri turisi. Jandi. Asi andisishi. Shato auze nini manje ndozvimiririra. Selector pulo mawanayo ndiana tsamwisa Hwindi President guys mahora pulo. Shut up. Natural. Koso Feroti. Ngoma Tawi. Tini Captain. Shato auze kunyarara kusikucha. Shakafana nekuona hakunga nzikuba. Ende futi kupatisa kusikuba. Kawari kudai nile bema valindota. Inini ndo jandi. Andizungu nupene sinadi. Jandi. Bandi ndo pangondi wanandi. Jandi. Andi hakiret madiri turisi. Jandi. Asi andisishi. Shato auze nini manje ndozvimiririra. Sabate msanchira. Nini manje musazinebera munokuvadzisa vanhu mukati Selector chingoma ichi mahwani trust me pachinobudaka mabviravira pa Hwindi President aradza kuti akatsamwa akagumbuka zvekurevesa chaizvo netumashoko tunenge tuchitaurwa navapfana hanzi munokuvadzisa vanhu pulo. Tini Captain. Shato auze kunyarara kusikutya. Zvakafana nekuona hakunga nzikuba. Ende futi kupatisa kusikuba. Kawari kudai nile bema valindota. Inini ndo jandi. Andizungu nupene sinadi. Jandi. Bandi ndo pangondi wanandi. Jandi. Andi hakiret madiri turisi. Jandi. Asi andisishi. Shato auze nini manje ndozvimiririra. Sabate msanchira. Nini manje musazinebera munokuvadzisa vanhu mukati Nini manje ndozvimiririra. Sabate msanchira. Nini manje musazinebera munokuvadzisa vanhu mukati Hwindi President azoya akachaja manje zvezvo zvinenge zvichidhomokewa zvezvo zvazomugumbura trust me chingoma ichi mahwani pachiri kubuda mahora mahwani chingoma ichi mahwani